vanoti bonde kungoitawo asi shungu nazvo hapana. Zvinotomurwadza, zvinondidyawo mwoyo inini semurume wake kuti sei zvichidaro kuti mudzimai wangu wandakaroora inini anga achidaro. Point number 2, nguva dzemujira dzatinoedza kuti tisangane pabonde, mukadzi wangu inini ndinozama kuitawo kumubata-bata kuti ndimupinzewo mufeeling yekuti anzwe kuti ane murume mumba, asi mukadzi wangu anenge achirwisa nekundibata maoko, achifuratira kwandinenge ndiri. Kana akaona ndanyanyisa anotanga kuyamwisa mwana ondifuratira. Ndazama zvese kubata munhu kuti ndipinze munhu mugeya rekuti anzwe kuti anoda bonde. Zvese izvo zvaramba, ndinobatwa maoko, anonge achindifuratira zvese zvaanenge achiita. Ikwe zvinezvi changa chasara pari zvino pamudzimai wangu ndechekuti isikarudzi yake chete ndo yandaiti ndikakwanisa kuti ndikamubata ipapo ndo paanoreacta kana kuti anoshanyarika kuratidza kuti abatiwa. Ndopedzisira ndatora vhazeli ndozora panhengo yangu ndotongoita nekumashure ikoko anenge akandifuratira ikokoko. Zvopedzisira zvaita kuti chero naye akapedzisira kuti itai nekumashure ikoko. Nguva chaiyo yekuti anzwe kuti ari kuda murume mumba, takatombosvika patakataurirana nemudzimai ndichibvunza kuti naye mai, ko asi chimbori chii chinoita kuti hona maitiro atinoita zvese pakutanga zvainge zvakanaka, but kwe zvine zvichii chave kumboitika? Mudzimai wangu akasvika pakunditi inini zvinhu izvi kwave kungoitawo asi hazvisi mandiri, handisi mudhu mazvo. Ndinongoitawo sekuti unenge watongondiisawo pachikona semaitiro atinenge ichiita. Handitaura kuti ndizopedzisa ndakuzora vhaselini ndozoita nekumashure. Yakamera yakadai. Ngati chekutanga musoro wenyaya ndewekuti ndakarambwa nemukadzi. Asi dare ndanga ndichikumbira kuti ndimbokuverengerawo tsamba yangu yandinayo. Ukaona ndichitaura zvototeerera kutodai so ndopedzisira ndakutovata ndisingachatonzi. Ngatitaurei zvinobvika, isi tototaura zvinotonzwika kuseri kwemabhilding tiri muno. Alright. Vanhu mutemo wakashata kudaro. Right, ndakuverenga kudare. Chii chaurikuverenga? Ndinoda kukuverengerai nhau yangu. Nemusoro ndinokanganwa. Saka ndoda kuita nhau yangu yekuverenga. So kana munhu uchiverenga tsamba kudaro unototanga wakumbira ndoguma. Alright. Because ndikakona wangobata mapepa andizoziva kuti zvii. Ndotenda. Mambo andigona kutsanangura nyaya yangu verbally because ndozosidzira zvinhu. Ndokumbira kuti ndinge ndichitaura because ndakazviisa muchinyorwa kuti pasasare chimwe chinhu chandisingazosiya kunze. Isitoguma kuti taura verenga chinzwe nyaya yako. Musoro wenyaya wangu unoti tsamba kuna tezvara, dambudziko ranetsa mumba mangu. Ndo musoro wenhau yangu. Ndakupinda padambudziko ranetsa mumba mangu razokonzera kuti ine mukadzi ndirambiwe, ratiunza pano. Chekutanga amaikela vandotaura ndevavaraba, ndo mudzimai wangu. Vanoti bonde kungoitawo asi shungu nazvo hapana. Zvinotomurwadza, zvinondidyawo mwoyo inini semurume wake kuti sei zvichidaro kuti mudzimai wangu wandakaroora inini anga achidaro. Point number 2, nguva dzemujira dzatinoedza kuti tisangane pabonde, mukadzi wangu inini ndinozama kuitawo kumubata-bata kuti ndimupinzewo mufeeling yekuti anzwe kuti ane murume mumba, asi mukadzi wangu anenge achirwisa nekundibata maoko, achifuratira kwandinenge ndiri. Kana akaona ndanyanyisa anotanga kuyamwisa mwana ondifuratira. Ndazama zvese kubata munhu kuti ndipinze munhu mugeya rekuti anzwe kuti anoda bonde. Zvese izvo zvaramba, ndinobatwa maoko, anonge achindifuratira zvese zvaanenge achiita. Ikwe zvinezvi changa chasara pari zvino pamudzimai wangu ndechekuti isikarudzi yake chete ndo yandaiti ndikakwanisa kuti
ndikamubata ipapo ndo paanoreacta kana kuti anoshanyarika kuratidza kuti abatiwa. Wendinotevera ini wacho ndinosvika pakuti patinenge tiri muprocesi yekubata-bata mudzimai wangu ndichizamawo kuti mukadzi wangu apinde mumudhu yekuti ade murume, inini ndinosvikawo pakukurirwa. Ndasvika pakukurirwa paya paya ndinosvika pakuti umwe wangu aramba, ndinozosara ndaamudambudziko rekuti ndinosara ndichirwadziwa mabhora kana kwemuswere wese sekuti ndinenge ndisina kuzopedzisa zvatinenge tichida kuti tiite tinenge tatanga. Mudzimai wanga wakaona kuti zvekuswera achifuratira nekundibata maoko zviri kunetsa, chaanoita ndechekuti mumba matinorara iye ndiye anopedzisira kuuya mumba matinorara. Inini basa changu chandinoita ndechekuswera chingonetsanetsana nevanhu, saka ndinokurumidza kutiwo kana zvanetsa ndinorara. Saka iye sekuziva kuti inini akandipa mukana wekuti ndizorore ndiri ndega iye asiko hauyi panguva dzatinenge ifanira kuti tisangane, anozouya pave paya owana inini ndakotsira kudaro. Panguva dzandinopepuka kuti tichidaro paya pandinoda kuti ndinomubata paya zotanga zviya zvandambotaura pamusoro. Imwe nguva ndinopedzisira ndaona kuti zvaramba, munhu haasi kuda, ndinopedzisira ndazora mafuta vaseline kuti mudzimai wangu paanenge akafuratira ipapo pachiyamwisa mwana, ndopedzisira ndatora vaseline ndozora panhengo yangu ndotongoita nekumashure ikoko anenge akandifuratira ikokoko. Zvopedzisira zvaita kuti chero naiye akapedzisira kuti itai nekumashure ikoko. Kusangana kwangu nguva zhinji nemudzimai wangu inini ndini ndinotoita sekuti pamwe ndini ndoga ndinoda bonde mumba, nekuti iye haanawo zuva raanomboti anoda kana kuti ambotangawo kundibata kana kuti aradze kuti ane shungu nekuziva kuti ane murume mumba. Ini ndini ndinonge ndichirwisana nguva dzangu zhinji dzese, ndini ndenge ndichirwisana naye kuti tiite bonde mumba. Iye pache zvake nguva chaiyo yekuti anzwe kuti ari kuda murume mumba, takatombosvika patakataurirana nemudzimai ndichibvunza kuti naye mai, ko asi chimbori chii chinoita kuti hona maitiro atinoita zvese pakutanga zvainge zvakanaka, but kwezvino chii chave kumboitika? Mudzimai wangu akasvika pakunditi inini zvinhu izvi kwave kungoitawo asisi hazvisi mandiri, handisi mudhu mazvo, ndinongoitawo sekuti unenge watongondiisawo pachikona semaitiro atinenge ichiita. Handitaura kuti ndizopedzisa ndakuzora vaseline ndozoita nekumashure. Mushure maizvozvo ndo patakataurirana nyaya iyoyo tichibvunzana kuti asi chimbori chii chiri kunetsa. Nekuda kwaizvozvo takasvika pakutaurirana kuti nhai mai mwana, saka iwo zvauri kuti iwewe hausi kukwanisa kundisevha mumba zvandiri kuda kuti tiite, saka iwe uri kuti inini ndorarama sei? Inini ndakakutora ndichiti inini ndinoda mudzimai, ndoda kugara nemudzimai, saka iwo kana uchidaro uri kuti torarama sei? Kana zvichiona kuti iwewe zviri kukunetsa, handisi kuti iwewe ibva pano kana kuti ita sei, kotadii ndachitsvaga zvangu umwe munhu anoti panguva yandinenge ndichida kuti ndisevhewe ondisevha zvako iwe uripo, sezvo uchiti iwewe hazvimo mauri. Ndopakabvira bopoto. Tikatanga kukonana ipapo achiramba kuti handingaroorwe mumwe mukadzi ndiripo. Mukuitika kwezvinhu zvese izvi tinosangana neumwe mubatsiri. Mubatsiri uyu anouya pakarohwa vanhu nemheni kwatinogara uko. Saka vanhu varohwa nemheni ndobva vakaroverwa munhu nemheni vaya ndobva vanotsvaga munhu wavakanotsvaga akabva kumangura kwaakabva. Saka munhu uya otoenda anouya otenga sadza pakandini riri padhuze nepataigara, ndobva atanga kutotaura nemusikana wataishanda naye mushopu akutomuprofitawo zvaaiprofita. Ini ndobva ndazvinzwa, akabatsira musikana uya uyu, then ini ndobva ndazvinzwa ndobva ndatoti nhai madzibaba, ko sezvo matouya kudai so tatofara takuonai, ndaikumbirawo kuti mungotivhenekawo mungoonawo kutiwo raramo yedu yakamira sei. Madzibaba havana kuramba, vakati zvakanaka. Ndobva tavatora patapinda mumba tanoprofitwa zvatakanoprofitwa paya, zviri kunangana nenhau dziri kunetsa mumba medu umu. Pakataurwa zvakataurwa kunzi pane mhepo iri kubva kumusha kwenyu iri kutaurwa, yaitaurwa pana mai ava kuti pane mhepo isingadi kuti uvake musha. Zvaisingadi kuti uvake musha, mhepo iyi
vanhu vechiprofita vanotaura vachiita kunge madimikira akati zvinoita sekuti iwe uri mukadzi wemunhu, saka munhu iyeye ndiye asiri kuda kuti iwe uvake imba ugari neimba yako. Mai mwana toita sei hei inonyaya iyi? Muprofita vaibvunza kuti vabereki vako vari padhuze here? Vabvunza mukadzi akati uya ndobva atsvaka kwakarara ndobva kwaedza. Mai mwana ndobva vafonera mama kune nyaya yakati mama havana kuzviramba kati zvakanaka. Mama vauya paya vasangana nemunhu uya, pakunopedzisira nyaya ikanzi nyaya yakuda kuti tichienda kumba tinopedzisa nawo. Munhu uya ndikatomubhadhira mari yanga ati anoda yekuti anobata dariri, inini kumba kuya handina kuzoenda. Vakazoenda namama vakaenda kumba kuya vakanoita. Kukauya umwe futi akapinda munawo imwe chete iwe futi iyoyo, akaenda futi kumba. Ini ndandisingazoendi, ndaizosara ndikatomubhadhira futi mari yekuti aende nevava anopedza dambudziko ranga riri kumba. Zvinhu zvandiri kutaura mama anozviziva nekuti ndo vaifonerwa nemukadzi wangu achiti mama kunokwata nhau yekuti mama otavira nyaya yacho, asi mama achiti dzimwe nyaya dziri kutaurwa ndinodziziva. Ndobva kwaiva chitatu ndobva ataura zvimwe chete izvezvo. Saka asi dambudziko iri harina kupera, asi inini ndaingoramba ndichingozama semunhu anga ine dambudziko ranga richinetsa mumba, ndichingozama kuti chero akati ndoda mari akati ndaibhadhara, woenda wonozama wonobatsirwa. Saka zvadero mumba makaita dambudziko rekurwara kwangu. Dambudziko rekurwara kwangu iri rakatanga ndinorangarira tichipinda zvemune rinodare, ndichitongwa pamusana pekuti inini mudzimai anga atorwa naanatezvara ndine mhosva dzandaipiwa. Saka ndine mudzimai wangu takatadza kuwirirana. Maikela ndobva vanzi chimboya kumba tati gare gare, ndobva ndakazoona nyaya yokuno kudare. Vari kuno kucheguti Maikela vanonditi uya kuno tanga tisati ane mwana. Ndakuda kupai pari kubva urwere. Alright. Iyoyo itori topic yakazvimirira yeurwere yandiri kuda kuti tizotaura iri pazazizazi zvayo. Saka ndandada kuipinza ndakaipinza sekudaro. Alright. Michael vanonditi mimba yako inoda murume. Unogoti mimba yangu inoda murume, tiri muno musango kudai so zvinobuda here? Akati ndozviripo, tikapedzisira tasangana musango matakatisangana muya. Asi nemhaka yekuti tanga tine mashoko anga aripo, inini kubva musi iwoyo wataita zvinhu izvozvo, mukadzi wangu anga ari kumba kwavo, anga asati adzoka uko, ndakatanga kudhivhelopa dambudziko rekurwadziwa bladder. Semunhu anga asina mudzimai panguva yacho iyoyo, ndaiti chero ndikada kuti ndibude nhengo yangu yanga isingasimuki. Kusvikira nanhasi chero ndikada kupoya nhengo yangu haisimuki, inosimuka bezika ndirumba, asi zvekutomanikidzira futi nekutorwadziwa kwandiri kutoita nanhasi uno. Right. Kusvikira pese pakati apapa taizama kuti titaure nyaya idzi, tikamboenda kwana sekuru, tikambozama kuonesa munyai nyaya dzese dzaizamiwa kubva 2020 tichizama kutaura nhau idzi, asi hapana solution yakabuda kusvikira nhasi. Kusvikira ndaramba ndichingodzokorora nhau yaiya, paita vanasika mutanda vakauya pakanzi mudherisia maita nhau dzemabhurugwa emadzimai, mabhurugwa dzemadzimai. Ndiri kutaura nemudzimai wangu, nai Michael, ona ndafamba ndasvika iko zvese, ndasvika kwese kuna nakaranda, ndiri kuzama kuti ndibatsirwe, zvese zviri kuramba. Ndikuti ndikapiwa treatment pandinongoipedza ndiye ndanzosasangana nemukadzi, pandinongoipedza ndinosangana nemukadzi zviri kudzoka. Iwewe sekukura kwedu kwatinoziva tichinzwa kuti imi muri rudzi rwechitonga, hazvingadaro here paine chimwe chinhu chatakagurira kana kuti zvimwe zvinhu zvatisina kuita zvaifanira kuti tiite zvinogona kuve zvine zviri kuti affecta. Ndiri kutaura naMichael mumba, tiri kutovhunzana kuti ona dambudziko raramba rakadai, asi tiri kuti tikadai zviri kudai, tiri zvikadai zviri kudai so hapangave here paine zvimwe, sezvo tichingonzwa kuti kurudziro kwenyu ukabata musikana asiri wako kana kuti mwana asiri wako kana kuti kubata mudzimai wemunhu unogona kusangana nedambudziko. Hazvingadaro here paine pangu patakagurira zvisina kuti zvigadzirwe zvakanaka kuti tisasangana nematambudziko, nokuti ndazama ndatenderera zvinhu zvese zvaramba. Ndiri kutaura nemudzimai wangu, ndapedza kudaro ini ndichibuda sara abata foni, afonera
vana baba zvikanzi munhu wese kun'anga baba Kela vati makandisa runyoka. Ini ndatobuda nditotendera kuya ndatofonerwa ndauya ndatonzi uya kunosvika kwana baba ndikunoona kune munyari kuti ndati mwana ana baba shoko ramataura tarinzwa mune chokwadi chekuti muri kuti tingaisa runyoka pamwana. Ndikati ina handina kumbodaro. Ini ndanga ndichibvunza nemukadzi kuti hazvingadaro here kurudzi rwekwenyu sezvo tichingonzwawo kuti kunonzwai hazvingadaro here sezvo takatorana nenzira yekuti zisana paine zvimwe zvakasarira zvaifanira kuti zviitwe kana kuti chikuriro chakowo chaunoziva. Ndobva pamuka chimukore chakaita sezvozvo. Saka takaramba tichingorwa nekungoramba tichingokonana kusvikira musi uno wavazosimuka vatakura hembe dzavo. Nditoripo Kadoma uko taenda kufambira zvatanofambira. Pane mwana aiuya nagogo wake ati kutokomuniketa paya mwana auya paya asvika paya indazosvikawo ndasvika Michael vakatsamwa mumba vakaratidza kuti vakatsamwa paya vanga vambotaura zvokuti vari kunzwa zino. Maswera sei ndini ndakati kuti maswera sei ko unenge wakangonyanya kutsamwa dai so hanzi chii. Alright, tingati muchidimbu ndo ka short film Kenya yangu. So what is your complaint? Complain yangu inini iri kuti inini ndakarambwa nemukadzi ndatevera kuti ndichinde ndinoonesana nemukadzi ndadzingirirwa namama neshangu. Mama varapa Ndizvo amai? Pamusoro idai. Ndati ndizvo here? Zvekuti ndakamudzingirira chokwadi nekuda kwekuti hatisati tatitaurai muda. Alright. Toda kudzokera pauri iwe nhaye shamwari yangu. Kana waiti iwewe wakufunga sekunge nzira yamakashandisa inogona kunge yakakuafekta nekudini iye mukadzi wawakaroora ndine zvikamu nokuti zvandakaita kana munhu ukange waenda kumadzitezvara handiti kana uine chawakamhura chisina kufamba zvakanaka vanokuudza kuti isusu mutemo wedu hatirodzane nekutizisana saka zvawakaita izvozvo unofanira kuita zvakati kuti zvakati zvisazoitika kana dai vainge vaine zvavanoita kuvana vavo. Kufunga kwangu iwe wakaroora here mumusha? Mumusha ndine zvikamu zvandakabvisa handina hangu kupedza asi ndine zvandakaitawo. Kunani? Kuvabereki vemudzimai. Baba vacho navari? Muri kupi baba? Ndiri pano. Tibatsirei. Mukwasha ari kuchema. Mane makore mangani nemudzimai? Takaroora na 2020. 2020 tane 5 years. 5 years. Vana vangani? Itu. Right baba. Mashoko emukwasha muri kuanzwa? Ndiri kuanzwa mama. Tibatsirei. Zvakamira sei? Pamusoro imama. Inini nauya ndinoda kuti pamusoro penhau iyi. Kutoti uyu mukwasha wangu, uyu mwana wangu. Asi nhau iripo manje ndiyokudai so. Nhau iyi yakabvira kare ndofunga taimbogara kuvillage sevabereki nevabereki vake tichiyananisa vana. Asi iyeyo nhau manje yazoita kutoti nhasi uno nini ndive kuno kumama. Nyangwe ini nditogwadziwa asi ndikuda kuti ndinyatsotaura chokwadi kuti ndinoziva kuti marudzi akasiyana siyana. Ini ndiwe rudzi rwechitonga chokwadi asi mwana uyu akaberekerwa kuno ndo wakaberekerwa zvokuti ini ndiri kuno mwana uyu. But nhau yakaitika iyi ndeyekuti inini ndoshanda kupechuwe ndakabva ndafonerwa namai vemwana vakati baba mwana adzoka kumurume asi madzokero aita mwana hana kunaka. Ndo pandakatoti vakamboedza kuti vatsanangure ndikati zuva ari kumba mwana asikana inini ndiri kuuya. Ndakabva ndasvika kumba ndikati ndiri kuda kutoti iye anyatsonditsanangurira nokuti ini ndofarira kutoti vana kana vachinge varoorana ndoda kuti mwana wangu ave mai mune remangwana ichichengeta vana vake nemurume wake. Ndikati nditaurire chii chakaitika kuti iwe udzoke kuno.
mwana wangu akanditsanangurira akatoti baba ini ndaneta nokuti murume wangu ari kutaura kuti kurwara kwaari kuita ndini ndiri kumuroya ndakatsvaga mushonga ini wokumuroya uyezve ari kutaura kuti baba vako vakakuisa rukawo iwe saka ndiyo nawe ndatoona kuti ndogara sei inini munhu wandiri kuroya uyezve imi makandiisa rukawo saka indadzoka saka zvadaro inini ndototi 2 days ndadzokera kubasa ndoita vhiki ndiri kubasa ndikati aiwa kazvakadaro chisarai asi chandinoziva ndechokuti uyu mukwasha wangu ane hama dzake vana sekuru vana tete vana mbuya uyu mwana wangu ana sekuru hanzvadzi dzamai vake navana mbuya madzimai avana sekuru vake vana ava iye mukwasha kana achida mukadzi wake kana nhawidzi asina kudzitaura achauya nevanhu vachapotera kuno achauya kunoenda kudzokera kubasa ndabva ndadzokera pechoi zuro kuma5 kwakutoedza ndakabva ndafonerwa namai zokanzi baba kuno kwauya mupurisa wamambo wachifungezi asvika kubva kuchegutu saka imimi mukwasha ini nemwe tasungwa mukwasha akanoti mangarira kuti tamutorera chi mukadzi ndakatoti nai mai mwana ndakaenda here kumashopu kwavanogara kunotaura kuti mwana wangu iwewe masuva ndatakura chibhegi rako uye kupi andakaona mwana auya akandirondedzera nawo yacho ini ndaimirira kutoti ndione kutoti vanokwanisa kuyananisa vana kana iye chida mukadzi wake vanouya nenzira yandinoziva ndinoziva kutoti vanhu marudzi takasiyana asi mitemo yakadi yakafanana tikati alright now ndainzwa zvokanzi musi wefriday na9 tikudiwa kupi chegutu zuro kumazuva rorereka kuma4 ndabva ndakwira ndabva ndauya kwatinogara kuchakare nhasi makuseni tabva tamukira kuno iri nhau iyoiyo asi kana pari panhau yemwana nekutsanangura kwaari kuita mukwasha kuti ndakatoti inini kumudzimai wangu pamwe baba vako sezvo ndoverudzi rechitonga anogona kunge akakuisa rukawo inini chandinoziva ndechokuti munhu anoisa rukawo kumukadzi wake kwete kumwana but kana echiisa rukawoka anenge ari munhu anenge echiziva kuti zvandiri kuita futi zvakaipa nokuti ini ndakato ndoisa rukawo kumwana wangu asiri mudzimai wangu uyezve inini ndinoziva kutoti vanoita izvozvo vanenge vechizvifarira saka inini ndinoenda kuchechi mambo ndopinda apostoli ichokwadi ndofunga ndatotaura kutoti mwana wangu akaberekwa 2000 mu2000 akaberekerwa kuno ndiri kuno kumba kakaenda kakadai vakanogara havana kugara gore vakabva vadzoka saka mwana wangu akurira kuno akagarora izvezvi avatori nevana vangani vaviri mataura zvakanaka baba pano panoitika chuno kana riri dambudziko rinoitira kuti mumusha mutaurwe mashoko akawanda but hatigone kuramwira munda kumakudo unopedzwa chikuru inyaya inoda kutaurwa nezvayo dambudziko rabva papi chii chanetsa zvose zvakataura ndiyo prosesi yaifanira kunge yakatevedzwa nemukwasha mukadzi aenda kumusha kwake nenzira yaaenda nayo asi ini ndinoteverawo kumusha kuna vatezvara vangu ndosvika ndodii ndokurukura ndodzwa kuti chazotsamwisa mudzimai kuti asvike arongedze mbatya aende chii kumapawa saka indaa ndichida kuti ndisiyane nemi chekutanga ndidzokere zvekare kumukwasha nemudzimai wake mbuya vanonzi vakazomhanyisa mukwasha kwedu tinoti makuna but zvinoitika zvichienderana nekuti munhu atsamwa kusvika papi handiti kana zvazotaurwa
zvoonekwa kuti pane mhosva ndepapi, pakatadzikwa ndepapi, chakaita kuti vanhu vatadzirane chii. Handiti ini ndandikuda kuti ndiende panhau yekuti dambudziko rikange rapinda mumusha mevana, vabereki imimi mukarinzwa, ndimi munofanira kutodyiwa mwoyo nazvo. Ndimi zvekare muronga kuti vanangu, kana zvadai makambofambawo here muchitsvaga matambudziko, nokuti nyaya yekutaura nemukuwasha achiverenga pamapepa haisi nyaya ingataurwe pamuri namai avo. Zvoto zvine mazera, ndo panenge pakutaurwa izvozvo kuti panapa pakutoda vana mbuya, pano pakuda vana tete, pano pakuda vana sekuru. Tinenge taziva manje nekuona kuti nyaya dziri pano hadzisi dzana ambuya, hadzisi dzana mai, hadzisi dzakuda vana nini. So kwenyu tawana ani? Tawana sekuru here vauya nemuzukurusikana wavo? Tawana mbuya here? Ivavo vatawana kumukuwasha, tawana ivavo. Handiti tokurukura nyaya, vana vachibvunzwa nevanhu vavasinganyare, nevanhu vavanosununguka kunge vachinyatsotaura vakasununguka. Handiti so nyaya iri apa pamberi pedu apa, kana yakadai yakafanana nemuroora agezesa vamwene mai vemurume, muroora wovagezesa vachirwara, pedzezvo mozonzwa kunzi muroora ngaaripe nyaya, ngaaripe. Vanhu vese voti muroora anogonzi ngaaripe, iye anga achitogezesa amai ava, but anonoripiswa mbudzi, iye ozobhadharwa mombe. Handiti mapawana, chivanhu ndozvachinoita. Saka iye zvino chikumbiro changu chandanga ndichikumbira ndechekudzorera dare kwarinofanira kunge richidzokera. Handiti musikana ngaasununguke. Ndinaye wangu wa 2000 wezera irori, anayewo wake murume nevana 2 sezvamuri kutaura, asi matambudziko akange auya handizoramba kukurukura nyaya yevana, nokuti nyaya inoda kuti ikurukurwe isvike pamapeto. Tese tochiti kana vana vachiparadzana, zveshuwa ngavaparadzane. Handiti nyaya painouya ichisumiwa kwamuri imimi nehanzvadzi dzenyu, bhudhi kwatakanga taendawo, musikana haasi right, ari wrong, pekuti kune nyaya dzakadi dzakaoma. Asi imimi kutinge tichitaura idzodzo nemi manje hazvichaita. Taakutaura nyaya iyi nemuroora. Muroora ndiye angazochikutsanangurirai. Handiti mapawana, kana tauya muno tichiverengerwa magwaro, tichinzwa dzakadai, takasangana tisina mupatsa wokuti aiwa kana yadai vana nhingi havachapinda mudare, vana mai havachapinda mudare, pakuda vana nhingi nana nhingi nana nhingi. Handiti mapawana. Saka kana chiri chunhu chiri kuverengwa, isusu tinotozoziva, munhu atoverenga kuti inga pane nyaya hombe. Handiti mapawana. Zvimwe unozviita neshungu pati uchirasika. Handiti iye mukuwasha uchiuya, wauya nani pano, weukama hwako, mai na baba na mkoma, amai na baba na mkoma. Haufe wakataura mashoko atiri kutaura pabepa apa pamberi pababa wako namai wako. Haufe wakataura zvekare mashoko aya ari pabepa pamberi pavatezvara nambuya vako. Chivanhu chinotirambira, hatina kuisa zvoto nemazera kana tadaro. Handiti wapawana, mukoma ari pano, handitika iyeye mukoma ari apa pakwa ndiyo wabata moenda kumuramu wako, iye kune mudzimai wako.
mainini ndauya ndine urombo zvikuru. Nyaya yandakaudzwa nababa mudiki ava handikwanise kuti ndiiteerere uri muroora. Zvandaita manje ndezvekuti ndauya naadzimai vangu maiguru vako kuti vatsanangure iwewe urapa, maiguru vako apa, uyu munin'inawo ataure nyaya yake yaakandiudza muri vatatu. Ini ndaakudii? Ndaakumbosuduruka mudare iri. Chiri parura iwe munin'ina, dare remudzimai wako kuna maiguru vako ndo vamwe chete. Tatora zvoto zvaunonzwa chinzi zvoto zvine mazera, kusarudza nekuketa kuti uyu anofita here kunge ari apa, uyu anofita here kunge ari apa. Saka muchiona kana tiri kumisangano kune inonzi high table, handiti kune vanonzi aiwa uyu akwire kupodium uko, handiti ka ndekwe ma-VVIP, but panenge paine ma-VIP anenge aripo, vanenge vaine pavo, handiti tichidaro daro zvasetwa zvoto nemazera. Nyaya yako zvandiri kukumbira mukoma ndevapa ava mukoma, nyaya iyi taikwira nekumunhingu, kana uri muti taukwira nekumashizha, handitika tikaita chivanhu chakadai tinenge tachisanganisa, chinotipa kuti pamwe titadze kutaura nyaya, handiti nyaya dzakadai dzinodiwa dzaakutaurwa nevatongi muchivanhu, handiti. Asi kana tichiri takadai tiri vanhu vakaberekerana, tikanotora tikanobereka nemwana wemunhu tikadai, hatifanirwe kurasika pachivanhu chekuti tinenge taakutaura mamwe mashoko ekuti ukaritaura kuti uri dzokorora haridzokororeki, handiti mapora. Tinoati makuna kuna kuchivanhu, but pane nguva, handiti, yekuti kana taakutaura hatichasefa mashoko. Nguva iyoyo iripo, handiti ka haisiriyo yatingatange nayo. Saka zvandiri kukumbira ndezvekudzorera dare marinofanirwa kunge riri. Tatadza kuripedza tiri ipapo tochidzoka kudare, handiti kudare taakudzokerei? Taakudzokera kupedza nekugadzirisa zvinhu zvinofanirwa kunge zvichigadziriswa, handiti mapora. 1, pane nyaya yekuti pane vana vaviri vakaberekwa, handiti mudzimai uyu akawanikwa here ane vana vake achirohwa mumusha menyu, handiti mapora. Pane nguva yatinosvika pekukubvunzai zvese izvozvo kureva kuti tinenge tasvika pamapeto. Saka ndaandichikumbira inini kuti dai taizodzoka musi wa2, handiti muchitiudza dzimwe nyaya dzinofadza munyaya iyi, handiti ka tisati tazodzipindawo isusu, muchitiudza nyaya yekuti pamakatituma paya mambo paya takaenda tikachinorongerwa dare nana baba, handiti ivava vari 4, mai venyu nababa, avo ambuya venyu avo nababa vari 4 vakadai vanogara dare iri ratiri kutaura pano, handiti ka pasina vana vavo pasina imimi votoritaura voonesana, pakatadzwa umwe noumwe achitaura. Mukurungai apa pakataurwa nemwana hapana kundifadza, apa pakataurwa nemwana ina hapana kundidii kundiitirawo zvakanaka. Dambudziko ringavepo zvaro, dambudziko kana radai zvichida kumwana wedu, aiwa hatigone kuchifamba takapatsanurana. Zvataakuita taakutora musikana wedu navateta hanzvadzi yababa, handiti ndo vamuchange muinavo, movapawo vekwenyu vombotifambei votsvaga problem. Imhosva kuenda nemwana wemunhu kumupostori kana kun'anga paine nyaya dzekunangana-nangana. Nyaya hombe ndeyekuti mukadzi nemurume, handiti iwe nemudzimai wako
muchiwirirana ndo pamunobuda sababa namai kuti nyaya yemwana wemusoro wake wana mututu waanobuda chii everyday. Aiwa, ngatimbobudai mai mwana timboendawo pamupostora, muri kuwirirana handiti. Asi kana nyaya yekuti hamusi kuwirirana, hautenderwi kuti ungabudewe kuenda kumupostori kana kuenda kun'anga uchiendera mwana wevaridzi kana kuenda naye, handiti mapawa. Saka izvozvo zvese zvakatadzikwa baba, zvinenge zvakapotswa. Tinoda kuti tipanane gwara rekuti ngatitangei titsvage chakanaka chingabude kana kuti tisvike panojekeswa nyaya yedu yosvika painoperera pakanaka. Hatiwanzoda kuti vanhu vakaberekerana vana tinonoparadzana mumatara achiita sekunge ari kuperekedzera zvinhu zvakashata kwete, handiti mapawa. Ndaikumbira mhai kana matsamwa zvinengei amukwasha arohwe mumusha, nyangwe matsamwa zvinengei, nyangwe muine simba handizive ramungave naro nderakaita sei, mukwasha arohwe mumusha. Anongofa ari mwana wenyu uye asi mukwasha wenyu mwana wenyu wokubereka, azvara mwana musikana azvara mwana mukomana, handiti mapona. Mwana wenyu uyu akanganisa zvinengei amusvike pakuzomhanyisa mumusha, handiti mapona. Isusu kuchivanhu chedu hatitendere zvinhu zvakadii zvakadaro. Saka ndaikumbira mutupo chii mukwasha gora zvichirevei? vana chuma vana gwai, vana chuma vana gwai, muri madzimambo handiti, muri madzimambo. Saka kuumambo tinotarisira kuti kana tiri pachivanhu hachidi utyorwa, hatina dare rekuti iwe ungabude mumusha uri wega unopinda mumusha memadzitezvara uchifunga kuti ungangoita matare, kwete. Matare anoda kurongwa nechi nemuronga wawo. Saka ndaandichifunga kuti ngapachiita vana tete, vana sekuru, vana mbuya vemativi ose, vana baba nana mai, ngativasiyei kunze. Unozvinzwa mukoma iwe? Handitika mombopinda matare nemuramu wenyu moga nevanokodzero dzekuti mugare pasi mukurukure nyaya yenyu zvakanaka-naka, mobuda nezvamabuda nazvo ndozvo mochienda nazvo kuna nababa. Iwe paunodzokera nemunin'ina unosvika uchiudza baba namai wako, mai nababa, nyaya iyi pairi kwataendawo iri kubuda ichidai. Avo pavanoendawo kuna mai nababa usvika kuti nyaya yedu kwataendawo iri kubuda ichidai, handiti. Kana zvadaro manje taane hwaro hwokusanganisa vaviri ava vekwenyu, mai ambuya venyu ava vakusangana ivo sevabereki. Musha waberekwa vana uri kuperekedzerwa uchifa, handiti. Kuperekedzera kuvakaronda mumusha kunenge kwaita vanhu. Vana vaberekwa vaya vachienda namai kudai, ironda ratiri kukirieta. Vana vanofanira kurarama nevabereki vavo umwara paumwara, handiti mapawa. So ndo zvandandichikumbira munyaya yenyu kuti no, ngatidzokerei tonoitanga. Kana zvanetsa manje musi wa2 pamunouya mune makutiudza kuti makasvitsana papi. Pamasvitsana ipapo isu toisimudzira toipedza ipapo. Ndo zvandandichifungawo ini. Amai nyoka huru haizvirume. Inozvirume nekuda kuti unenge wanyatsoona kuti nyaya takaigarira matare tese vana 7 na 7, asi mukwasha wangu anouya achindinanga ndirewai. Manzwa zvandataura, mukwasha kana ananga vabuya ndatomuudza kuti makuna-kuna, handiti manzwa shona chandashandisa. Makuna-kuna anoreva kuti zvauri kunotaura nemunhu wauri kutaura naye hauna mvumo yekunge uchitaura zvinhu zvakadii zvakadaro.
ndopandiri kuti nditaure kuti ndizomuti chisumuka mukuwasha uchidzokera inyaya yekuti anga akundidzorera kunyaya yatakambotaura achitaura mashoko ake akadai anorwadzisa zvakadai achitaura zvakadai ndikati aiwa ina handichakwanisi kutaura newe sumuka udi udzokera saka mashoko iyaya akandirwadza achindiudza kuti muri kundirambidza kuti nditaure mwana wake ari kumba uku mwana uyu kuti avepo ndakarongerwa family planning mwana wenyu anohura inini achindiudza izvozvo ndo patiri kuti patinenge taamumatare edu ano aya handiti nhasi ndatidzokerai patinenge taamumatare taakuapedzesa nedare ravepo munyaya yenyu zvandiri kutaura ndiri kuedza kubvisa dare mukati menyaya yenyu handizvo here museyamo ndiri kuedza kubvisa dare munyaya iyi inoda kutanga mataurirana moga pamunodzoka imi madzoka dare rinenge ravepo panyaya yenyu tichibvunzwa kuti pamakabva kuno paya nhunha dzinotaurwa amai kuti ndanzwa zviri kutaurwa nemukuwasha hongu asi ini ndine nhunha dzangu pakati mudare iroro rekumba kwenyu iroro handiti muchiuya kuno mobva mangouya tichiziva kuti vanhu vakawirirana but musareverere mwana kuuraya imba yake ivo futi vekumurume uku musareverere kuuraya dzimba dzevana imimi dzenyu machembedzana izvozvo ndo zvandoramba mudunhu mangu mano tinotaura nyaya dzevanhu vari kuuraya dzimba dzevana pano imi mune dzenyu tikaverenga makore amunenge muinawo hatifari tinoda kuti vana venyu vateedzere zvamakaita imimi sevabereki vavo patsika remuperi ndipo patsike rekumashure ndo zvinhu zvinofadza handiti mapona nguva yatinorarama kana kuti nguva yeupenyu pamunhu inodarika ndo zvinhu zvatofanira kuziva zvatakanga tichigona tese ipapa nhasi zvizhinji zvatona tichazvikwanisa inguva inenge ichifamba saka tikatambisa nguva yeupenyu hapana kwatee tichienda so ndo chikumbiro changu asikana ngati ndakatakurwa kuenda kudare kwamambo kwandisina kunotaura manzwa zvandiri kutaura shungu murume kana achitadzira munhu tinozviziva kuti mukanzwa zvaakunobuda handiti zvine nguva mukanzwa murume achizonoti chichi zvine nguva handiti mapona saka nguva idzodzo ndo dzatiri kudzoserai kuti baba avo ndigoravo vatezvara vanoerenga ndoera shumba chikara chokwadi mama nyoka huru haizvirume mudzimuka kupa rota wati nhudzi dzikudye vanotongoramba vari vana venyu nyange vakaparadzana kuti umwe aenda uko umwe aenda uko vanoramba vari chi vari vana icho chinoitisa kuti varambe vari vana vavakabereka handiti ndo vavakaukama hwacho saka hatigone kupatsanura kazhinji nyaya yakadaro kuti tiparadzanise vana panoda kugadzirwa nyaya inoda kungogadzirwa nyaya handiti mombe kabuda muforo inorohwa netlava yodzokera handiti panenge pakatadza mukuwasha anoudzwa nedare kuti apa hapo panoda kuti pataurwe nezvapo pagadzirisike because pawakabata napo apo hauna kupabata zvakanaka saka ndo mashoko angu munyaya yenyu tinosangana musi wa2 tinotenda mama gonga sangane